Mutambi wete 1 FC Frank Bushiri ashaya mushure mekunge atadza kudzora motokari yake iyo yange ichimhanya iri chawiriri ndo kusvikorovera pamuti pedyo neRegina Mundi High School. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mutambi wepakati midfielder weTel 1 FC Frank Bushiri ashaya nhasi mushure metsaona yemotokari iyo inotyisa pedyo neRegina Mundi High School. Mutambi wechidiki uyu anonzi anga ari oga mumotokari iyi apo atadza kuimisa ikasvikonorovera pamuti. Izvo zvakonzera rufu rwake rusingatarisirwi. Uye motokari yake iyi yaparara beyond repair. Mashoko ari kubuda anoti ambonge arovera imwe motokari ndo kutiza achimhanya zvakanyanya. So azotadza kudzora motokari yake iyo yabva yabuda mumugwagwa ndo kusvikorovera pamuti. Uye simba rekurovera iri rabva radambura muti nemotokari yacho nepakati kuita zvidimbu. Zvinonzi ange achitarisirwa kuenda kuHwange muzuva ranhasi. Ruzivo ruzere ruri kuramba ruchiuya, asi chiitiko ichi chasiya vatambi venhabvu yemuZimbabwe vose vari mukuvhunduka. Bushiri anga aine makore 34 okuberekwa uye asiya vana 4 vasina baba. Franki aizivikanwa neunyanzvi hwake nekuzvipira kwake munhandare uye aive mumwe wevatsva avo vaive netariro mukirabhu iyi. Ngatingwarirei pakutyaira tose. Tel 1 FC haisati yaburitsa mashoko ayo izvo zviri pamutemo panhau dzetsaona iyi, asi mashoko enyaradzo ari kutobuda kare kubva kune vamwe vatambi venhabvu nevatsigiri. Zorora murugare, Frank Bushiri.